Guys, sad news. Hai, zvorwadza guys. Accident yaitika kuMhandamabwe. Pakafa vanhu 20. Guys, guys, ndisati ndapinda munyaya yezereka guys. Toda kukurudzira wese asati asubscribe to this channel. Chiti guys, hapana chekumirira subscribe kuitira kuti musadarikirwa nezvese zvatinoya nazvo panapa. Zvima latest zvati tichibura, zvatinowana, zvatinochiuya nazvo pano kuti muzvinzwire. Uyezve nekubaya notification bell kuitira pese patinouploada latest video guys hamudarikirwi. Nyaya yandasangana nayo guys accident yaitika kuMhandamabwe. Pakafa vanhu 20. Guys, muona chitoitika kufa vanhu vakawanda kuita sekuti pari kufa ihuku dziri kufa. Guys, hazvitombotarisiki pavidhio yacho. Zvosirisa ende zvorwadza. 20 vanhu vafa. Guys, tinongokurudzirawo vese vanodhiraivhawo mumigwagwa umu kutiwo ngatidhiraivhewo zvine ungwaru. Hongu kana zvinhu zvoda kuitika zvinongoitika hazvo. Zvimwewo tinongopawo munyengetero kuna Mwari kutiwo maaccident aitewo mashoma, atoperawo zvawo maaccident. Because tiri kurasikirwa nehama dzedu dzakawanda dzakasiyana siyana. Ende accident iyoyo guys inotorwadza. Munhu kufa sehuku munhu. Guys, zvinhu zvinorwadza. Kune anoda vidhio yachona unondi inboxa kuWhatsApp then tokupai video. Tichangoikanda mugroup. Anone achida kujoina group unongotora nhamba dzandichapina kucomment section. Then tokukandira video yachona. Mozvionera. Vanhu vakaita marara. Kufa sehuku munhu. Kufa semhuka. Zvinhu zvinorwadza guys. Ndo nyaya yandangoya nayo chiti kuti mungonzwawo zviri kudi nekuona zviri kuitika. Thank you guys. Like a Hellcat.